Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana unge wagara uri mugari wepanapa dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Right, mawana. Nezuro ndakaita nyaya yapastor kana kuti gogo kana kuti apostle Ireen Mupaninga New Beginning Harvest Church International, iri church iri muCape Town, church iri kunzi iyo iri kushandisa mushonga, iri kuita iyo zveminana masaramusi mawani. Kana usataona video iri nemukoma wangu wandakataura naye, link riri mudescription, enda unoona video una kuti zvakutangira kupi zvichienda kupi. Zvamanje ndabata a witness, first hand information, munhu akarambaniswa nemurume wake kuburikidzwa kwechechi iyi. Ataura kuti kune zvakawanda zviri kuitika kuchechi, nyaya dzekushandiswa mushonga, chihure chinenge chichiitwa muchechi, mawani. Nyaya dzacho dzakawanda. Panapa tinongoya neinformation tokupai kuti muone kuti zvirikuita sei, zviri kufamba sei. Saka ndisingatambise nguva, rega ndipinde muaudio randiri kufamba naro for security reasons, because chechi iri kunzi ine simba, chechi yemamafias, chechi yevanhu vaye. Saka ambuya ava hanzvadzi yangu iyi yachema yakati aiwa kandokumbirawo uchinje voice rangu, ndiri kukumbirawo nekuti ndikazikanwa ndogona kupinzwa pama1. Hey, ma1 but inzwai nyaya yacho kuti iri kutangira kupi chienda kupi. Reka ndikusiyei muchiona muchiteerera clip iri. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvideo clip rinoteera. Ya, mukoma wangu nyaya yakaoma. Muchechi maitika zvinhu zvakawanda muchechi umu, zvekuti vazhinji vakapinda vari macouples vakabuda vaa masingle, vava mumwe nomwe vaparadzana. Saka zvakawanda, a lot zvaiitika. Tichingoti pamwe kuda unenge usingaoni wakaputirwa, uchingoti pamwe kuda vakanga vari wrong, vakanganisa. Pamwe pachona vamwe vaitosvika pakutodzingwa chechi. Ende mutemo urimo muchechi kana munhu achinge abuda chechi, imi vasara muchechi hamutenderwi kumhoresana kana kutaura nemunhu akabuda chechi. Anenge achitonzi musataura naye munhu iye, kutongonzwikwa chete kuti uri kutaura naye inotori mhosva, unotoitirwa dare raizvozvo. Saka a lot zvaiitika muchechi umu, kuti vanhu munhu akaita boyfriend kana kuti akaita girlfriend, anonzi haufaniri kuita relationship isingazikanwi muchechi, isingazikanwi nevakuru vechechi. Chese chaunoita kana ukafunga kutenga mota, unofanira kuenda kunoudza mufundisi kuti ndiri kufunga kutenga mota. Mufundisi vobva vakuti mira, ndichanzwa kuti Mwari vanoti kudii. Saka pane umwe akatoinda akanzi, alright, siya mari yako ndosara ndichinamata, ndonzwa kuti Mwari vanoti kudii. Mari ikasara, akazonzodzoka. Paakadzokera akanosvika akanzi Mwari vanditi uchaenda kunotenga mota, asi ndichaenda newe pauchanotenga mota yachona pakachipa. Zvadaro mwana akazodzokera futi kuti mukuya kwandanzozodzoka toenda kunotenga. Akanosvika akanzi mari yako ndaishandisa asi ndiri kukudzosera. Kusvikira nanhasi mwana iye ari kutambura. Akatosvika pakudzingwa chechi, mari yake haina kudzoserwa mwana iyeye. Vamwe ndo vakanzi mukadzi wako haaite kuti ugarisane naye, haadi zvekunamata. Abva atorwa murume uya, ndokutorwa murume abva atopiwa mukadzi imomo. Apiwa mukadzi uya, imba yatoparara ipo paya.
hamuchatotenderwi kutaudzana nese mukadzi nemurume, chero manga mune vana wakutotambura nevana. Hama munenge muchinzi musataura nehama dzenyu dzisingapinde muchechi munomu, hamutenderwi kuwirirana nehama dzenyu. Ndo mutemo uriko iwoyo. Ukatongozikanwa chete kuti uri kuwirirana nehama dzako, inotori mhosva. Hautenderwi, hauna chaunoita chisingazikamwe namufundisi. Chese chaunoita chinenge chinzi unofanira kutanga wataura kuna mufundisi, ndovokupa go ahead. Kana ukaita zvemusoro wako, chechi unotodzingwa. Pane vakawanda vakadzingwa, vakawanda ukangobuda chechi chete watova enemy yemunhu wese. Hauchatenderwi kutaurwa newe, hauchatenderwi kuonekwa uchiassociata nevanhu vachiri muchechi imomo. Munenge makutongonzi ukangonzwa chete kuti uri kutaura naye, inotori mhosva iyoyo. Varume varimo havasviki kana 4 varume vari mukereke imomo. Vazhinji vachona varimo havatori navakadzi, vakatorambaniswa imomo muchechi. Mukadzi atova single, baba vatova single, one anenge akutonzi ngaachibuda muchechi, vakasara nemukadzi, mukadzi iye vanomupa murume, vakasara nemurume, murume iye vanomupa mukadzi weimomo. Vasikana ndo vanenge vachingonzi munofanira kudanana nevakomana vanonamata. Imo muno pane akatonzi akaengejeswa muchechi nemukomana wemumuchechi, bva vaita makore 2, bva musikana azonzi iwe taona kuti haukodzeri kuti uchiroorana nemukomanawo, taakutomupa mumwe musikana. Abva atopiwa mumwe musikana womuchechi imomo, kwakutochatiswa imomo. Uya musikana uya anga apfekedzwa rini engagement, abva akururwa, abva atonzi ndiwo wamuperekedzi wemuchato iwoyo. Zvinorwadza kana zvinoitika muchechi imomo, zvinorwadza. Unozoti wabuda ndo paunoona kuti ndaitamba nenguva. Chokwadi vanhu vazhinji vari kungochema nehama dzavo. Mwana wamai nemwana wamai vanonzi hamutenderwi kutaura mese. Mutemo uri imomo. Kana mwana wamai vako asingapinde muchechi imomo, hautotenderwi kutaura naye, inenge achitori muvengi wako, hautenderwi kutaura naye. Unotonzi ukangonzwikwa chete kuti uri kutaura naye, watova padambudziko, wakutoiswa pasi peshamu. Zvakawanda zvinorwadza hanzvadzi, zvinorwadza. Vakachiva murume uyu kuti murume ane mari yakawanda, vanotomeka shuwa kuti murume iye abvisa mari chegumi. Mwedzi waunongojamba chete kuti hauna mari yechegumi, waakutobudiswa muchechi. Wangoti chete handina mari yekubhadhara chegumi, waakutobudiswa muchechi. Ende kana wabuda vanomeka shuwa kuti vataura zvakawanda zvakashata pamusoro pako kunze uko. Vanotosvika pavanotaura zvakashata pamusoro pako kuti vanhu vese vazive kuti wakashata. Kana vakada kunyora pamasocial media, pamafacebook, vanonyora zvakawanda pamusoro pemunhu anenge abuda muchechi. Munenge muchitopiwa mazita kunzi ava vakabuda muchechi, ava vakabuda nenyaya dzechihure, vakabuda nenyaya yehuroyi. Munolebhliwa zvinova zvinenge zvisiri izvo. Ivo chete ndo vanozviti vatsvene, hapana havazi vanhu vakashata. Vabuda chechi chete ndiye muroyi, ndiye hure. Ichokwadi ichocho hanzvadzi kuti shuwa kunamata uku kwakaoma. Regai zvakanzi zvakaoma sekunamata. Unenge waenda uchiti uri kudawo kuenda uri kunonamatawo usingazivi kuti wakutozvipinza pane zvakashata. Hapana munhu ane murume arimo. Vazhinji vakarambiswa varume vavo, vakarambiswa vakadzi vavo. Vazhinji vakasiswa mabasa vachinzi siyai mabasa. Mwari vandiudza kuti hamuchafaniri kushanda, makufanira kuita kuzviitira zvinhu zvenyu mega. Mwari vandishumira kuti muchaenda kunovhura masangano kwakati, asi zvese izvo hapana chinenge chichiitika.
vanhu ivavo vanenge vachingotambura zvakadaro, asi ivo vanogara kuimba inodhura, havaendi kubasa. Mari dzinovanti pamwedzi panotofanirwa kunzi mufundisi vabhadharwa rent, pabviswa mari yavo yechikafu yemagurosari. Pese pavanenge vachinomira kuparidza vanenge vachifanirwa kunge vakapfeka sutu nyuwani, vachiitirwa mabirthday every gore vanoitirwa mabirthday vachinzi bvisai mari dzekutengera mufundisi motikari. Ende unototemerwa kunzi munhu wega wega ngaabvise mari yakati 3,000 kana 5,000 pamunhu ngaabvise yekutengera mufundisi motikari. Vamwe vakanzi Mwari vandishumira kuti munhu bvisa chauyi nacho, pane Mwari vane zvavari kuda kukuitira muupenyu. Vazhinji vakabvisa dzimotikari vachinzi Mwari vari kukupai dzimwe dzimotikari, asi hapana akazokwanisa kutenga motikari pavanhu vese vavo vakabvisa motikari idzodzo. Vakanzi bvisai motikari, hapana akakwanisa kutenga mota, vari kutofamba nedzemauber. Zvinorwadza hanzvadzi, zvinorwadza. Misha yaparara. Vanhu vanenge vakatobva vamwe kuZimbabwe vakaroorana vaine michato inotyisa, asi vakapinda muchechi imomo vanotomeka shuwa kuti vaparadzanisa, varambanisa vanhu. Ivo pachavo havanawo murume, vana vavo vasikana hapana aroorwa, vakangogara, havana kubasa kwavanoenda, vanongogarira mari dzevana vesangano. Ini hanzvadzi ndakapinda muchechi umu ndikazobuda, murume wangu akasara arimo murume wangu. Tanga tisingachagarisani zvakanaka kumba, ndisingatozivi kuti murume wangu anga apiwa chiprofita chekuti inini ndiri lesbian. Zvinova zvakandirwadza kuti inini lesbian hwavanotaura hwene handihuzivi, asi murume wangu akaramba achienda kuchechi ikoko. Kusvikira ino ndawana mukana wekuenda kumhiri kwemakungwa. Ndaenda kumhiri kwemakungwa kudaro, handina kuneta kufaitira bheki murume wangu kuti atevere. Ndakaronga nemurume wangu kusvikira ndatora murume wangu akanditevera nevana, asi murume wangu anga atonororeswa mumukadzi wemuchechi imomo, single mother yanga yagara irimo muchechi. Murume wangu anga atopiwa mukadzi iyeye, vatoroorana, vatobatanidzwa muchechi imomo. Zvinova zvakandirwadza hanzvadzi, kusvikira ndaramba ndichifaita ndikaronga nemurume wangu kuti iwewe chibva zvavasingazivi. Murume wangu akasvika pakugadzira mavhiza, saka ndakaronga murume wangu akatevera zvavasingazivi, akatosiya mukadzi iyeye, nazvino arimo muchechi imomo mukadzi iyeye. Asi vaise vaindiziva kuti ndini mukadzi wake, tinotori nevana tese, asi mufundisi vakashinga kuti murume aroore single mother yanga yagara irimo muchechi, kuparadza imba yangu. Vazhinji varimo vakaparadzirwa dzimba dzavo, havana varume, havana vakadzi, vazhinji varimo muchechi imomo. Saka handioni iri chechi yakadaro yekuti unenge uchinzi vazhinji vanotambura kushayiwa chikafu, asi vaendesa mari kumba kwamufundisi, vaendesa gurosari kumba kwamufundisi. Iniwo ndaito mamwe wevaitobvisawo, asi ndakazozarukirwawo. Pandakangoregera kuenda kuchechi ikoko, vakatoti tazviwanirapo, takutokutorera murume kuti unyatsorwadziwa. Vanongoti zvavanoita, vanotuma vanhu, chiprofita chavo vanodai so, vanotuma vanhu kuti wiriranai naningi. Vanotuma vanhu vemuchechi imomo kuti wiriranai namai ningi, munzwe kuti vari kufamba sei, vari kurongei. Saka vanhu vaya vanenge vatuma vanozodzokera kwavari, vonosvika vovaudza kuti vari kuronga kudai so, vari kufamba so, vari kudai so. Vozoona muchechi vosimudzwa kunzi imi sumukai, Mwari vari kundiudza kuti. Chiprofita chava kushandisa ndezviya zvavaudzwa nevanhu vavatuma.
kuti vanzwe kuti uri kufamba sei. Ndo chiprofita chavo maitira vanochiita. Saka iwo paunonzwa paipe waudzwa kudaro unobva washamisika kuti ko vazviziva sei, vaziva sei zvandiri kuronga. Izvo kwete, vanhu vavanotuma, vanhu ivavo vanotuma, vanovatengera chikafu. Vane vari vanhu vaive vanoshupika vaya, vanobva vanovatengera chikafu vachivaswededza padhuze. Ndo vanhu vavanoshandisa ivavo kupinda muvanhu vachinzwa nyaya dzevanhu vachinovaturira. Handisini ndega hanzvadzi, handisini ndega ndakaparadzirwa imba yangu. Kana muchitoda ndinokupai mazita evanhu. Kana muchitoda ndinokupai mazita evanhu vakaparadzirwa dzimba dzavo. Nazvino vari kutochema vasina dzimba dzavo dzakaparadzwa namai vava. Handisirini ndega ndakaparadzirwa imba yangu. Vakatowanda vanhu vakavharwa nemari namai vava.